Tenzi anoti ndini rumukono upenyu uyo anodavira kwandiri kana achifa achararama. Uyo mupenyu anodavira kwandiri haazombofi. Ndinoziva kuti mutsikiniri wangu ari mupenyu nokuti achazomira pasi nomusi wokuguma. Uyo ndichazoona ini pachangu namaziso angu achazoona kauriri. Samanya. The guy's space to work. Please. If I'm a poor better, pamusoro imutende tokumbira kuti vanhu vese vasiri mapoor bearers vasiri father ngatipananei social ngatibudei please mutende tikukumbirawo kana musiri poor bearer kana munhu wekudhabs kana kuti father sorry regatibatsirane even mapoor bearers tikukumbirawo ngatitesitesi na father tete muno newedhabs vamwe vese ngatibvei mutende chakanaka adzidzisei Munhu akambarwa nomukadzi ane nguva shoma yokugara nokudzara nokutambudzika, anokwira nekuchekwa seruva, anotiza kunge mumvuri, asingagari rugaro rumwero. Mukati muupenyu tiri mukufa, tingatsvake rubatsiro kunani, asi kwauri chete. Tenzi iwe wakasaridza sezvo zvakafanira nezvigadzwa zvedu. Asi tenzi unoyera pasi. Tenzi une simba rese. Iwe muponesi unoyera, une nyasha huru. Usatiise munyatwa dzinovava dzokufa nekugara narini. Unoziva tenzi kuvandika kwemwoyo yedu. Usadzivire nzeve dzako dzenyasha kumunamato wedu. Asi tiponise, tenzi unoyera kwazvo. Mwari une simba rese, muponesi unoyera une nyasha. Iwe mutongi wakarurama kwazvo, unogara narini. Usarega tichibva kwauri munguva yokugumisira, pamusana penyatwa dzokufa. Chokwa bizi tara
Matei nekuti zvakafadza Mwari ane simba rese nenyasha dzake huru kugashira kwaari pachake mweya yama yedu yakapfuura inodiwa yakapfuura George. Ndizvo zvo tinoisa chitunha chake pasi, ivhu kuivhu, rota kurota, mukuta kumukuta, muchivimbo chaicho nechokwadi chorumuka upenyu hunogara narini nokuna tenzi wedu Jesu Kristu uyo achasandura muviri wedu wokuzvirereka kuti uzofanana nemuviri wake une mbiri. Ni basa rake guru iri anokwanisa naro kuisa zvinhu zvose munyasi make. Ndakanzwa izwi richibva kudenga richiti kuneni, nyora kuti kubvira panguva ino vakakomborerwa vanofa muna tenzi mweya uri kutaura kuti chichokwadi nokuti vanozorora mumabasa avo. Tenzi chiva nenyasha panesu, satitungamidzire muriro nziro asi mutinurire mukuipa. Mwari une simba rese, kwauri inogara mweya yavo vanobva pano muna tenzi, kwauri zve mweya vanotendeseka kuti yasunungurwa mumutoro wenyama iri murufaro. Tinokutenda nemwoyo nokuti wakafadza kubvisa iyi hama yedu George mukusuwa kwese kweiri pasi rezvitadzo, tichikumbira kuti ufadzwe nokunaka kwako kwetsitsi, kukurumidza kuzadzisa uzhinji hwawakasarudzwa wako ukwani, nokuita umambo hwako kurumidze kusvika.
kuti isu navo vese vakafa muchivimbo kwacho chezita rako tinoera tive nokuzaridzwa chaiko nokufara mumwiri nomweya mumbiri yokuvapo kwako inogara narini isingagumi nekuna Jesu Kristu tenzi wedu. Grasi era tenzi wedu Jesu Kristu nerudo rwaMwari nekuwadzana kwomweya ngazvinesi tese narini narini. Mweya wakafa nechibvumo nemweya waJoji nenyasha dzaMwari ngaizorore murugare. Mazvita tiri kuona kuti tiripo takawanda, saka ndichatoita vanhu vekudoma kuti vauye vaite mucherechedzo wekukanda ivhu nekuti hatingazouyi tese. Ndatoona pane hama dzandaona dziri pano mbiri chapa mukana maishaya ni ari kukubatsirai chete moya mukanda ivhu, saka ndipirewo vari pano. Mai vemunhu varipo vari 1 ndio vari pana bandi. Good. Yes. All right. Yes. Sorry. Just wait. Pasikeredze padhuze mbichana unongeende pamberi. Ari kuvabatsira shamwari. Right. That's okay. Abatsire ruoko. Kandai mama. Abatsire ruoko. Abate ruoko. It's okay. Muzvita. Muri baba mweka. Maishaya. Right, tinokupedzisira mwana ndanikusiri kumura. Tinotenda hama dzangu, basa redu rekuchengeta George rinoperera pano. Munamato wedu ndeyekuti Mwari aramba achitinyaradza. Muri yekwashaya maishaya tirikona mbuya shaya vari pano, Mwari akunyaradzei. Tinoziva zvakare nenyika yese inga iri mukuchema, tonamata kuti Mwari akunyaradzeiwo. Mazvita Mwari akuropafadzei zita raJesu. Amen.